Aiwa, muri Zimbabwe, muzora nhasi nguva anonzi sengezo Tshabangu wazovhura hombe. Azonyatso kutukwa nevanhu nemashoko aataura. Muri Zimbabwe, aiwa, vanhu vanyatsoratidza kuti vane bhifu naye, vanyatsomuzvimbira vakamutsamwira. Asati amuendera mberi nenyaya iyi, aiwa, muri Zimbabwe, ndokurudzirai bva wasubscribe, wolaika, wotina on the bell icon. Kuti rambochiona mabhidzi andokupa pano paZim News Live. Aiwa, muri Zimbabwe, Tshabangu anyatsokuratidza kuti aiwa, vanhu havachatombomudi. Vanhu vanyatsokuratidza kuti ndiye ari kukonzeresa kuti aiwa vanhu vatambure munyika. Muri Zimbabwe, Tshabangu paTwitter endo pake onyora achiti, our journey towards a democratic, united and tolerant opposition is still on. We are not swayed by negative forces of darkness, and we will not fall prey to political chancers and dictators who are after divisions and disunity. Recently, we are going to hold an elective congress. Achingopedza ngotaura mashoko ya muri Zimbabwe, aiwa comment section yazara. Vanhu vaya vakamupindura, vamwe vachitaura vachiti, brother, you prefer to recall public elected members of parliament because of money. Vamwe vachitaura vachiti, hold it, we want to see something. Vamwe vanotopedzera vatomutuka nevamwe mashoko asingaiti vachimuti iwe go to hell, musaka usina kuudzwa baba vako namai vako. Aiwa, muri Zimbabwe anyatsokuudzwa mashoko magara mumwoyo chaiwo. Muri Zimbabwe chimbotiudzai munoti kudii, kana mune zvamunoda kutaura mbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko aiwa ataugwa nasengezo Tshabangu. Pinda mucomment section medu mutidze mafungiro enyu. Pamusaka kusubscribe, kulaika, uye unotina on the bell icon. Tirambochiona mabhidzi andokupa pano paZim News Live.